Namba dzadzo tichatanga kubata ndedzipi. Hapana akanga achiziva. Tese taingotambudzika. Saka mapurisa azouya pakange paine tsamba dzakanyorwa. Murume akanyorawo dzake, mukadzi akanyorawo yake. Maiguru akatombokumbira kumapurisa kuti hatiwerengiwo here isu sezvo tiri su wabereki. Mapurisa akati aiwa tichazokupai tsamba taakutomboenda nadzo. Zvinzwa soko rekushaya kwake tanotambira mafitasi zvataurwa. Ndakaenda zveshowa ndikaona wakasungira zviro zvavo zvikandirwadza. Ndakaona kuti courage akanga asingakwanisi kusheya chinhu nemunhu. Ndo pandakafunga ndo panga paine dambudziko rake. Dai akakwanisa kusheya angadai akataura kuti inini Maiguru ndiri kunetsekana nezvakati kana chakati chiri kundinetsa. Zvamanzwa kuti wana Tezvara wakauya. Siswe mukadzi wanoti inini courage akandifonera ma9 achiti Maiguru Diana ashaya azvisungirira. Siswe mukadzi wangu ndakatomuti pfutseke imbwa iwe, ndakafunga kuti ari kutamba. Shure mekunge vaviri ava vashaya, Diana na Courage. Courage akange atotaurira vana Tezvara vake kuti akuzviuraya. Ende pavakazodzwa message iyi vanga vati vamunzira kuuya. Asi mushure memakakatano akati kuti vakazowirirana kuti mushakabvu vashakabva vavigwe panzvimbo imwe chete kunova kunonzi kwaChakuma village kwatiri kuno kuNyazura. Regai tigonzwa mafambiro akaita nyaya iyi kuzosvika vaviri ava varadzikwe. Ndanga ndabva ndisina chandambodya. Bva ndatongouya kuno. Ndasvika kwakutogezawo, kwakutobikawo, kwakudya. Kwakubva ndadzokera. Ndichidzokera ndichida kuti ndidzokerewo kune vamwe ikokoko. Fertilizer yakabva yanzi fertilizer. Masabhuku maakutodaidzwa. Takabva tatoenda kumasabhuku ndopangidzwa kuti mafertilizer bhuku rega rega riri kupuwa zvakaita sei. Handina kuzogona kudzokera. Ndakatozoona mapurisa nebhokisi waakutoenda kuNyazuri. Saka tiri ipapo wana Tezvara wachibva wangofonerawo Maiguru. Wakati tiri kwaRusapi. Tatouya. Ndototi kuna Maiguru, wazonzwa nguwai kunyanga kuti udai zvinezvo watoma Rusape. Tese takashaya kuti wazonzwa nani. Zvekutiwo dai kusukutiwo wakange wazozvinzwa nemumwe munzwiro wakaita. Taitotambudzika nekuti kumusha kwemukadzi taiziva kuti kunyanga. Asi kuti tizive kuti mwana wekwani foni namba dzadzo tichatanga kubata ndedzipi. Hapana akanga achiziva. Tese taingotambudzika. Saka mapurisa azouya pakange paine tsamba dzakanyorwa. Murume akanyorawo dzake, mukadzi akanyorawo yake. Maiguru akatombokumbira kumapurisa kuti hatiwerengiwo here isu sezvo tiri su wabereki. Mapurisa akati aiwa tichazokupai tsamba taakutomboenda nadzo. Zvechokwadi wakatoenda netsamba dzavo. Ndokubva taswera bva tatambira mafertilizer edu bva tauya kudzimba. Saka Maiguru akazofona wakati madzitezvara ati tiri kutouya ikoko. Akati aiwa hapana chakashata. Zvakatonaka. Munotaurirana tigonzwisana nekuti uyu mwana wewanhu. Zvedi wana Tezvara wakauya. Maiguru wakauya kuno. Ndakandiridza suko. Wakati tete ndatouya. Wana Tezvara wati taamuNyazuri. Ndakati saka vanosvika sei kuno. Zvikanzi ndatoti regai nditsvage kwabva. Ndihaye kwabva wapinde imomo watsvitswe kuno kumba. Asi tete hazviiti kuti musaregere kuuya. Uyai nekuti ndimi sabhuku. Wasvikawo muripo sasabhuku. Zvechokwadi kunze kwakuti tsvaa. Ndakabva ndatora mwana wababa munini wepapo mukomana ndikati ndega kwasviba. Handei mwanangu. Takaenda.
tichingosvikawo motika iri kutosvikawo tikati tatosvikirana pamwe chete. Ndokubva tagara mumba muya takaomberana. Wakati tisu wabereki wacho, inini ndakabvunza akati pamusoro iyi ndinoda kubvunza kuti kudai imimi maapano maziwa sei? Zvikanzi isusu taapano. Courage asati azviuraya akaisira meseji maiguru wake mukoma wemukadzi wake kuti inini ndasvika mukadzi wangu azviuraya, saka inini ndiri kushaya chandinoraramira kuti ndoda kumborarama sei nekuti mukadzi wangu underage togona kutofira hangu mujeri. Saka zviri nani ndidini hangu ndife nemukadzi wangu pamwe chete toigwa zvedu nemukadzi wangu. Akatenga atokuudzai isa hatina chete takatorara tisingaziviwa wakazvinzwa na12 dzeusiku dzemanheru zvinoreva kuti wekumusha kwemukadzi wakatorara waziva kuti vanhu vawafa. Isusuwo hatina kurara tazviziva. Wana mai acho ava wakarara wasingazvizivi wakatozozvinzwa wakuuya kufertilizer. Saka tiri ipapo tikati aiwa hapana chakamboshata, zvamatouya zvanaka tinochirongera pamwe chete. Nekuti teiti kutoshaya kuti horaiti zvazvadai vanatezvara tinovabata sei nekuti hatikuzivi kumusha kwacho. Mwana uyu wakangotizisana achienda kuchikoro. Nguva nenguva yakadii vari vese? Hanzi akauya muna Juni, ndizvo maiguru. Ndisipo hangu ndakazonzwa kuti akauya muna Juni. Saka wenga wasati wagarisana zvakanyanya. Saka takazotaurirana nana Tezvara wakataura zvinhu zvawanoda. Wakanga wati tichitangai kuti suma kuti tisine mwana wenyu tisakadai, tikati zvinoona Tezvara tingapatika here nekungodaro. Zvimwe zvacho tinozodaro nekushaya mozoita kunge takushorai. Zvinge zvakadini kuti imimi munyoreka listi kenyu tione pekutangira. Zvechokwadi wainzi baba wacho wakabva watora bepa wakabva wanyora listi yawo. Listi yawo mari yawo yakasvika pa 1500. Ndokuchema-chemawo kuti chokwadi chiitiko ichika chasiyana nemuchato, chasiyana nenyaradzo yekuti tinogadzirira rufu urwu mwana uyu nezuro taitowa naye. Hapana akambofunga kuti acharara wafa mukadzi nemurume. Saka hatina kana pekutangira. Wakati manje kana zvakadaro isusu tinodzokera. Ndokuramba taakungotaura nana Tezvara kungozvideredza. Kusvika vana Tezvara tanzwisana nawo. Kusvika wekwachaza wakatanga kupinda mudzimba dzevanhu kutsvaga chibatsiro kuti zvinhu zviite zvakanaka. Nekuti ipapo wari kuti tiri kutoda 1.5 ndokuti titakure mwana wedu tiende naye, asi transport ndeyenyu, box nderenyu, chikafu chichandodyiwa ikoko ndechenyu. Ndokuona kuti zvakangooma. Ndokungoramba tichingokumbirana nawo kuti mufunge, tarisai ndini ndaidaro. Panapa chaipo chaipo baba wemwana ndiwo wakagarapo. Avo ndi baba mukuru, avo ndiwo maiguru wacho. Ndo vanhu vari pano pachaza. Ini ndiri panapa ndauya sasabhuku kuti musvikewo ndiri pano kuti tibatsirane. Zvingadini kuti tinzwisisane. Mutori wabereki, isiri wabereki. Wana wenyu wari wairi, isu wana wedu wari wairi. Ndizvo chaizvo. Tiwirirane tingoita chinhu chimwe chete. Mukutaurirana zvinongorwadza, nyangwe dai ndenge ndirini ndaikumbira chichemo ari mwana wangu angadaro ndaingorwadzisawo kwaafira.
takawamba tichiita kunge tisikunzwisana, asi takasvika pakuzinge taakunzwisana zvishoma. Kusvika aiwa tikati aiwa chimirirai tichifonerawo wana mhuri yekwachaza, nekuti panapa hapatorina ari kutomira ndiwo mai iwawa kwachaza, ndo atohaya motika. Mari wakatobva nayo kwaRusape yakatokumbirwa kwawari namai iwawa, vachiti vanozowadzosera. Aiwa takawirirana mapasti 10 tawirirana, ndopo ndakati aiwa chisara hai muchirara ndakuenda, ndokubva ndauya hangu nemwana wangu vandauya pano. Tichiramba tichingotaurirana kusvikira kwabva kwauya tete, kwabva kwauya baba munini wemwana wemwana mukomana. Wemusikana wakabva wauya wari 5. Tete wake hanzvadzi yababa wake namai nini mukadzi wababa munini, munin'ina wababa wacho, nehanzvadzi yake nasekuru hanzvadzi yamai futi wakauya wari 5, warume 3 wakadzi 2. Saka takangofunga kuti zvakadini kuti tiyanane chaizvo zvakanaka nana Tezvara, hatidi kuwagumbura nekuti mwana wawo. Plus zvinozongobereka tikada kuti tibva tati hatina yeye worongedza woenda, hatina chekuita, hatingaigi mwana wewaridzi, anoda waridzi wake. Takaramba kusvikira makapindwa mudzimba dzewanhu kundokwereta mari, kusvika yasvika 700 kuti ite 800 pakapa pashota $45. Okay. Pamari yawo yawaida 1,500. Tiri ipapo madzitezvara edu akazotigashira, akati aiwa zvakanaka. Ipo pakuti tichakutiyo takura tiri kutozviona kuti pano pacho hapana kana chiri pano chekuti muchati bhokisi, mugoti transport, mugoti chikafu. Chiregerai tingoiga wese kuno. Takanzwa kufara sevanhu wakaomerwa, takanzwa kufara. Zvakadaro takazenge taakuchironga nyaya yetransport, because iwa kwanga wakuti mazuva ati wande, taakuda kudzokera mutumbu ndotakurwa uye uigwe mitumbu. Kati zvakanaka, taakuchironga nezvetransport manje. Tambobatawo wabva watiti pamutumbu 1 box 150, saka kwaitodikwa 300. Yowe taomerwa, hatina kana chatinacho. Tazotsvagazve watatsvaga abva atiti 50 100. Anogara kwaRusape, asi muzukuru wemumusha muno, munharaunda muno kwamasunga uko. Tikati uya tozoti 100 tinongodaro, nekuti apa takange tazowirirana nebhuku rekwachakuma kwakafira mwana wedu, kuti ngatitiwo vanhu wemusha tibvise $1 ekubatsira kuti zvese zviri kuoma izvi. $1 aya anenge abvisa hatisi kumanikidza, asi ari kunzwa kusununguka, kungonzwawo kurwadziwa, obvisawo. Toona kuti mari yabuda inenge yabuda sei. Saka still mari iyoyo yaingobviswa payatourira ichipuhwa mai yawo, waitongoibatanidzirira ipapo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kusvika tasvika pakuwirirana patransport, tambowirirana kudaro. Ini ndakabva ndakatoguma ndamboti zvenge zvakadini kuti tiende kupati, tina MP wedu, tibate mother, taura mother awo, wane heti awo, ndiye chairlady weGwangwadza district. Tinzwa kuti kumusangano hatingaonerwo here motika, nekuti chokwadi takaomerwa.
Saka taronga ipapo takabva taparadzana. Ini ndokubva ndatouya kuno ivo vachibva watoenda kumba. Saka pfungwa dzangu dzakafunga kuti pamwe hawana kuzoonana namadha tazoramba takamira pa100 iya. Saka ndazoenda ikoko pazonzi mutumbu wakundotorwa Sunday. Sunday. Izvi zvazvaitika changa chiri chingani? Pakaitika chingani? China. Anti China chingani? Andichazivi fertilizer yakatambirwa chingani? Chitatu. Okay. Ndichazivi. Okay. Badewo chipiri. Chipiri. Ndo chawaonekwa. Wakazvura changa chiri chipiri pawazvura. Chipiri usiku. Okay. Nekuti wekumusha kwacho wari kuti message takaiona na 12 o'clock dzeusiku kuti mai guru mangwana uyai kuno musagara munosvika marusape mokwira mosvika munyazura mobvunza kuti ndira kuenda kunonzi kwachakuma kwachaza nekuti kune zvaitika. Saka mai guru wadaro wakabva wasenderawo hama dzawo. Nekuti akabva atsanangura ndaona mukadzi wangu azviuraya. Saka inini handina chandicharararamira ndakutozviuraya. Mukamasvika kwachaza muchasvikonzwa kuti kune mitumbu miri. Saka wakakasika kuzviziva. Wekuno wasati wazviziva. Wakazviziva na 12 dzeusiku. Asi makazovachengeta henyu zvakanaka? Takavachengeta Sunday. Ndipo wakazondotorwa. Pakazorongwa transport namadha wandataurawo. Tiri kudai MP akatipa transport. Saka wanewo waida kubata vachiti kune motika hombe yazodai imwe diki yacho mitumbu miri inozotakurwa sei. Saka wanewo wakazobata futi madha munyazure. Madha wakati ndinayo motika. Ndiwo madha wachawo. Ndinayo motika. Anditori na petrol chete. Ndigirewo $28. Ndizvo kamai makanda. $28. Tikati Mwari kudzwai. Toita sei apa panga pasiva futi chitupa. Chakufonerwa uko kuti kurudi kwa chitupa mutumbu haubudi chitupa pasina chake. Takabva taona gumbo rakanaka bva tatotuma iwo mai madha wedawo. Ndo wakabva watoenda nechitupa ichocho. Pa 28 hatina kugona kuwapa 28. Takaishaya kuti ikwane. Takaona $25. $3 yakaramba. Tikawapa kuti endai munondotaurira na mama. Tinosara tichingodaro nekuti mari yaingoti bhuku rekwachakuma pamwe raunza $10. 1 or 10 wabvisa pamwe raunzwa 5. Bhuku rekwadekeya ndizvozvo mari iyo ichingojoinidzwa. Saka wakabva wamhanya mai makanda. Madha wachibva wapa motika na driver. Ndokubva wandotora mutumbu. Ndokubva taona wakutosvika nechituna musi weSunday. Nguva dzanga dzati pere hadzo. Zvakati nonoke sezvo chitupa panga pasina ndochakanonotsa ndofunga. Saka takaitirwa zvakanaka nekuti pakange pari kuendwa kundotorwa mitumbu makuwa vanhu vakabva wandoungana wachibva wafanochera makuwa sezvo wabereki wakanga watirerutsira kuti mwana wedu akutoigwa kuno. Ndo pakazouyawo wabereki wacho vamwe wekunyanga wanga wasipo wakatouyawo nembahla dzake mwana. Asi zvakadaro zvituna hazvina kuitwa board view. Mbatya kuda mama waifungidzira kuti mwana wangu aonewo chekuenda akapfeka hazvina kuzotenderwa kudaro. Mbatya dzakangoiswa muguwa. Nedze mwana wedu mukomana takangodziisa muguwa. Ndokubva zvangofusirwa. Chitiko chinorwadza. Inyaya inotorwadza. Nesuwo yakatotibata. Ndosaka maona tasvika. Imimi sevagari venzvimbo makaibata sei nyaya iyi?
makafila sei nenyaya iyi nechiitiko chakadai munharaunda menyu? Aiwa, zvakatirwadza nekuti sinzo titori mazera andiri ano handina kumbofa ndakazviona. Handidi kunyepera Mwari. Kana kuine kwazvaiitika asi mumaziso mangu hazvina kumbopinda. Handina kumbozviona zvokuti murume nemukadzi, vana vadiki, wazvirembedze maremberera wanga wakaita. Zvakatirwadza. Nanhasi tiri kungorwadziwa. Mukutaurwa kwazvinenge zvichiitwa, chii nhau yei yanga yakonzeresa zvonezvo? Mazivo enyu nekuzogona panhau ndinganyepe. Tsamba yaakanyora yakazouya tsamba yakazopuhwa mama wacho apo, wadaidzwa nemapurisa. Ndo yaitsanangura kuti ndaurayiswa neshamwari. Shamwari yakataurira mukadzi kuti murume wako ari kuura. Saka mukadzi wangu akarwadziwa nekuti akaudzwa aenda kundochajisa foni. Paakazondotora foni ndo paakaudzwa nyaya iyoyo. Saka mukadzi wangu akarwadziwa. Saka ndazoona akazvisunga. Asi ishamwari. Sevakuru venzvimbo munenge mune mashoko amuda kutaura kune avo vari kukura pari zvino, uyezve mune mashoko ekugarisana mudzimba kunoita kuti tisazosvike padanho rakaita seiri. Mameno mashoko amunogona kunge muchida kutaura vari kuona panguva ino? Hatishai chekutaura sevabereki. Kubereka kunorwadza, uye kurera mwana wacho kunotorwadza. Taizongokurudzirawo nyika yose zvayo, kwete nzvimbo yekwachakuma chete, asi kungoti nenyika yacho, kuti dai vana wedu wadzidza kuti kufa kwekuzviuraya, nekuti Mwari wakatoisa kufa kwagara kutoripo, tichangofa nekuti titori makuwa. Dai tagona sevana, vana mai, vana baba, chero vana sekuru vamwe vari kutozvisunga watokura watochembera. Dai tagona tamirira nguva dzedu. Dzinouya dziriyo, dzinosvika. Asi kungoti kufa kwakasiyana, madheti edu nemafiro edu. Asi dai tagona kungomirira kufa kwaMwari, zvaita zvakanaka. Uye ndinokurudzira kuti dai tagona kutaura chinhu chandaona chiri kuitika, chero ndikabuda ndichitaura sematauriro andiri kuita, zvakanaka zvakadaro muwanhu, nekuti nenda zviona, kwete kutaura zvisipo. Pamwe watoita kutonzwa, asi unenge wakutofamba kunge ndiwe wazviona, but waudzwa neuyo. Hauchatauri zvataura uyo wakututsira. Zvabva aiwa, munomboziva here zvakabva zvazodai? Zvichibva zvazodai, wanga uripo here, wanga usipo, wanzwa. Ngatitaure chataona, tipupure chataona, tishore chataona, tikomende chataona, kuti tiite wanhu mukati menharaunda. Zvinorwadza kurasikirwa nevana. Apa hawana kana mwana, tinenge takatarisirawo nevazukuru, hapana kana mwana wacho. Zvakangooma. Taizongokurudzirana kuti munharaunda, chero muno machakuma, mubhuku rachakuma, mubhuku radekeya, mubhuku ramacheme, wawakidzani, chero manyarota umu, chero matsoka. Wana ngatingozvibata, wana mai ngatizvibate, wana baba ngatizvibate. Tiregere kufa semafira akaita vana wekwaChaza wakazvisunga pachihlori. Vatariri veSly Media TV, pano patamira ndipo pakaratidzwa vashakabvu Courage naDiana avo vakazvisungirira
vakafa panzvimbo imwe chete. Guva riri kumusoro uku ndiro remurume raCourage, riri kuzasi ndo raDiana. Inyaya inosuwisa. Vana vanga vachiri vachidiki, vanga vane upenyu hwanga vachifanira kuenda mberi, asi nekuda kwezvimwe zvikonzero upenyu hwavo hwakatsakatika. Zvinosiya avo vari vapenyu vachinetseka kuti ko chii, vakashaya here vanhu vanobatsira, uyezve chii changa chanyanya kunetsa kusvika kuti vanhu vazviuraye. Chunhu chinonetsa, zvinhu zviri kuitika munyika medu meZimbabwe. Naizvozvo tenge tichiti kana waita dambudziko, wana wepedyo unotaura naye pane kupfuudza upenyu. Regai tibve tikurukure nevaridzi venzvimbo vakuru vemunzvimbo munomu, vatiudze kuti chiitiko ichi kwavari chinorevei, uyezve vari kunzwa sei sevanhu vakuru, uyezve vabve vatipawo mashoko avo eyambiro, ekurudziro nedzidziso, kuitira kuti vechidiki vari kuzokura ava vasapinde mumatambudziko akaita seaya. Pano patiri ndaita rombo rakanaka kusangana nevakuru venzvimbo vachikuma. Ndinokukwazisai uye changanai nevatariri veSly Media TV muvaikwazise. Aiwa, tinofara kuona vakuru vemidhiya TV. Ndizvozvo. Tiri kuno kunzvimbo yenyu kwakaitika chishamiso ichi. Imimi Samambo, nyaya iyi yakakubataiwo sei? Nyaya yakabvira kundishamisa, nekuti munzvimbo medu munomu hatisaitambozioni kuti mukadzi nemurume vanofa wese nguva imwe chete. Taitombonzwa kuti munhu umwe afa azviurayira uko kumakomo, azvisungirira kumakomo, kwete mumusha. Hatisaitamboziona chiitiko chakaita kudai. Zviri kutokashamadza vanhu vazhinji. Aiwa, tinotenda Mambo. Imimi semukuru wenzvimbo, munogona kunge mune mashoko enyu amunoda kutaurira mhuri yeZimbabwe iri kukuonai pachivhitivhiti panguva inoi, angave eyambiro, ekurudziro uyezve edzidziso? Chatinokurudzira ndechekuti vanhu uchinge uine zvinenge zvakunetsai mumba, taurawo nevamwe kana nehama dzako kuti ndanetseka nezvakati nezvakati. Kana zvaunenge washaya, utaurawo neumwe kana next door. Kana mumba musingagari zvakanaka, taurirewo next door kuti tiri kunetseka nezvakati nezvakati. Umwe munhu anokukanzilai, kwete kusvikira papoindi yekuzvisungirira. Chiitiko chisina kunaka, hatizvitenderi futi munzvimbo yedu ino kufa nenzira iyoyo. Anenge afa nenzira iyoyo haaiswi kune vanhu vafanira kurwara. Tinotovaisa kusaidi kuti mweya iwoyo urege kutambukira kune vamwe wese, ndava yekuti hatizvitenderi izvozvo. Aiwa, tinotenda Mambo. Nenguva yemadima tinotenda Sabu. Aiwa, maita basa. Aiwa, maita basa mauya. Pachivanhu chedu manje vanozoti chii nemashizha? Pachivanhu chedu muti wacho unenge wadari zvakaitikira pamba, havafanira kuti vazodya muchero wacho. Saka vanobva vautema wobva waunza kuno panzvimbo yemakuwa. Zvekuti kana huni dzacho hadzidziwi futi. Zvazvangotsakatikira zvirimo kuitira kuti mweya wacho usatapukire kune vamwe. Hatizvitenderi. Ndizvozvo. Toenda. Asi vanenge vaita kuzvisungirira vanoiswa kure neava vekurwara. Ava ndivo kufanira kurwara. Zvina vanozvisungirira kana poison vane kusaidi kwavanoiswa. Chavanoitira kudaro kuti zvisatapukire mune vanhu vazhinji. Vanobva vaiswawo kwavo vega vanhu vacho.
nekuti vanenge vafa nenzira isiri yekurwara. Ehe, ndozvinoiti. Tozoona kwedu uko tinozomboti kana kadaro hembe dzese pawakaiswa pano murume nemukadzi. Ehe, remurume iyi riri pamusoro, remukadzi wacho riri padzasi. Ehe, vangori nzvimbo imwe chete. Semugari wemunyazura tanzwawo chiitiko chakaitika kwaChakuma kwaSabhuku Dekeya. Takarwadziwa chaizvo, nyanye isu vechidiki takashungurudzika, tikanzwa mwoyo kupisa. Zviri kurwadza chaizvo kuti bhururu wako chaiye unodya naye mundiro ndiye zvekare anonokuchera, ndiye zvekare anonokuwisira pasi. Izvi zvakatirwadza zvakanyanyisa. Asi ndiri kuti semabhururu, dzidzai kuziya panogumira mashoko amunopanana. Dzidzai kuziva kuti mashoko andiri kuendesa anoputsa here mumwe wangu kana kuti achawaka mumwe wangu kusvika papi. Ngatisawe vanhu vanongogona kutaura. Pamwe pacho rutaura chausi kuziya kuti chakamira sei. Pamwe pacho rutaura zvausina kumboona. Asi tiri kuti pazvasvika kudai so unonzwa sei uri webhururu akakonzeresa kana kuti akabuditsa mashoko ekusvika pakadai so. Zvekare sevechidiki, dzimba hadzina kuchipa. Asi tiri kuti kana zvarema, zvarwadza, paine chanetsa, tsvagawo wekuudza, tsvagawo wekutaurira. Hongu kunyora tsamba, kugona kuisa every phone number yese, dzinenge dziri shungu. Ende unenge uri mukurwadziwa. Asi wapedza izvozvo, chimbogonawo zvekare kuchitsvaga futi wekumboudza usati wakonkluda pachezvako. Nekuti pane imwe conclusion yekubva wazvitorera upenyu kusvika pakadai so. Yeti tetakatarisirawo kuti zvamatorana mafunga kuwakamusha muri kuda kuronga remangwana rakanaka. Asi kana zvikadai so hapana ramangwana. Generation yatoparara, generation yatoputsika. Tozodii mangwana pasisina imwe generation. Ngatigarisane zvakanaka. Ngatidzokadzanisai pfungwa dzedu, tigare pasi, tigone kutaurirana, tigone kutsvaga third party inotiwaka, inotidzora, inotidzikamisa. Chandiri kuda kuti ndingopawo dzidziso ndechekuti chokwadi makuhwa akashata, anourayisa. Makuhwa ane makuhwa. Asi tadzidzawo zvimwe zvinhu munzvimbo yedu. Hazvisati zvakamboitika asi tadzidza. Ndo mazuva angu. Iyo nyaya yatanga takuudzirai isusu vatariri veSly Media TV, tichiti isusu kwazvinenge zvaitika tinosvika panzvimbo tokupai chaizvo zvinenge zvakaitika, kwete kunzwa zvemakuhwa. Anokuonekai ndiSimba Rashe wekwazvidza, ndichionekerawo Daniel Kachere akabata kamera.